Kuma mongasi? Baba. Ndongodze kuya kubasa here? Ndanyaya kunonoka here. Ngoti ipo pakumuka ndamuka nguva dzakanaka but problem ndeyekuti pane kachallenge kangozoita ndatobva kumba kuma 8 chezvino nguva dzambonyanya kuenda 2 o'clock. Aiwa 2 imi maifanira kusvika pana 9. Handina ndikutaura kuti pane challenge yazoitika but changakuona kana chekuti tauyeke zvinhu chakanaka tongochaira togona ngoita. Pane challenge yaitika pandachangobva kumba ndichisvika pataxi rank. Chii chaitika? Pana vamwe ambuya vatogara panext navo vanga vadonedza mari saka muziva vadonedza mari. Saka chii chaitika pakudonedza kwamai mari zvinosangana papi nekunonoka kwemba? Ndakaitika ndozvandinonoza yakaitori mari yakaita 5 rand saka pandingadzanoka zvakanyanya here mukoma kubva vaita kuma 8 zvimwe zvikumatuu saka akangoshanda ngoma 5 rand ndo yamai makatsika baba? Hatike zvoti black rakuita 25 zvatinanoti kwadi wa une 20 rand vadoziva saka handi toita baba mune mafanisi baba 5 rand zviriko here izvozvo zvekuti mukanonoka makatsika 5 rand plus mamuziva munhu anoita zvemusika muna nemari vanotogokozve saka iyi 5 rand yacheni but baba ka appointment chinhu chakakosha baba because kana tichinge tati tina 9 ka ndiye tichifanira kushanda saka nawo takuitei kwezi mamwe maprogramu ka hatichatokwanisi kutomaita izvozvo. Topedza mukoma chezvino kune mwedzi no zvinhu zvatogona kuita imimi ka chibayai modzoka mangwana mukaona mari dzevanhu musatsike baba. Momusiya watozi munhu kuti kwanzi vakava nebasa ne5 rand munhu anotoita zvinhu zvake ane business. No haisi nyaya yamomuzika inyaya yebasa apa ti even 5 rand achitomukamufana nako notenga doro toshanda tichimwa zvawedzera saka tikatanga izvo zvitopedza nguva chero tikazopedza chero tikapedza usiku handi kune mwedzi ere mahours ese awo ndakatsika mari ndichoti ndozoti tichishanda but now ndiri kuda kubuda ka nguva dzataitawirana dzatovharana ka toita sei imimi chibaya hai mangwana mumukira futi mamusoro